aluta continue, the struggle goes on. Maitete na Mai Makete vadecida kuitirana malive vakaexposa kubva kuna Nawasu mana Madam Boss vanaKetena nyaya dzacho dzakangowanda wanda. So kuri kunzi Makete akutopfeka one maadult pamper nekuti ndiwo akamupa chirwere. Vayawo vakataura nyaya yekuti iwewe Maitete ndakakuvharidzira zvakawanda and this time handisi kuzonyarara. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yacho yakareba guys, but anyway ndatoona kuti mungatoita dzungu mugotorwadziwa nekufamba up and down the streets of social media mukamanya uko kunzi kwapindurwa ningi wazoti indati aiwa inini ndiro rangu basa kudziwinza pano dzese. So dzese dzichange dziri muvidhio irori no one, so try as much as possible kuti muone kusvika kuend ndokune dzese dzaitika kubva patakagumira zuro kusvika nhasi. Musakamwe madzimai haana zvokuita, vagere vachingoposta one way vachipindurana, saka we just compiled everything in a one video. Okay, so akatanga nezuro ndimaititi chakutukira murume wako kusvika wanzwa bhata. He doesn't have the ground to sue me because Mai Makete vanga vati vakusungisa Maitete for defamation of character, asi vazotaura ivo kuti vaitotaura zvechokwadi naGilbert. I would talk to him every other day. Makuseni masikati manheru Gilbert ainsendera message aida support, aida kusimbiswa, aida chi. So I would talk to him 2 hours, 3 hours, last for 2 hours. Vachitaura guys, ndozviziva kuti pamangonzwa kuti last for 2 hours apa mamotofunga zvimwe imikani usafunge zvisina basa. So Maitete vati izvoni murume waMai Makete asvika pakupfekedzwa maadult pamper nenyaya yekuti ane chirwere chaakapuwa naMai Makete, zvinova izvo zvakaita kuti atsamwe zvikuru ndokurova Mai Makete vachibva vakuvara ruoko rwavo. So ruoko rwavari kutaura kuti ruri kurwadza runopota ruchimuka apo neapo nekuti vakakuvadziwa zvikuru, vakarohwa vakaendeswa vakaenda kuBorodale kuchipatara. Maitete vakaenda kunovaona ikoko. They only discovered that ng'anga yavo yekuMalawi yavakapiwa mushonga kuti vadyise murume yakanga yashaika. So mushonga wacho unenge wanga waexpire. Guys, hatizotombozivi here kuti inyaya dzechokwadi idzi kana kuti ndiMaitete vanenge vachingoita come up with these stories kuti vavarwadzise. uroyi unoda kutaura zvechihure indiri nani shamwari. I do 1 minute a time. Murume anotukwa neni upi wakarwadziwa boss waifunga kuti murume wangu achandiramba mbazvaramba. But Mai Makete vari kuti ivo hazvisirizvo. Vakatry by all means kuti vamise Gilbert kuti asarambe Maitete. Vataura vakati ini ndakasvika pakutokeja Gilbert kumuvharira chaiko kuti asafa akakuramba. I was doing that for you. Kukipa Gilbert kumukeja. That's the word I can use for the lack of a better word. Ndakamukeja Gilbert kuti aramba aripo. Ndozvazorwadza Mai Makete vakasvika pakuitawo yavo live vakati inini ndakamira newe seshamwari yangu, ndakamisa murume wako anga asvika pachikamu chekuneta kuti ndichafa here, ndakawana mudzimai wangu achazobuda here mujere. Asi pamusana paMai Makete nava vaita 2 hours 3 hours vachitaura nemurume, ndosaka asina kuenda. Maitete ivo vari kuti murume wamai ava Makete akatiza chihure chemudzimai wake akaendeswa kuUK achitobatsirwa nasisi vake kuti vamuitire maCOS. Ende mudzimai wacho anga ane mbiri yekuti pese pavaindira out anonorekodha. Vakaenda neshamwari yavo inonzi Tandi kumaShwede, vasvika kuya ndokutamba Tandi uya akochekerana navamwe bhudhi. Mai Makete ndokumanya kuburitsa foni yavo ndokukapture moment yese. Kwakazonzi paitika maproblems kumberi, Tandi akuda kudzokera kumasure kutamba navo, vakatanga kumublackmaila nevidhio yavachiti I can expose you kumurume wavo. So vari kuti havasati vamira kurekodha, ende nyaya yavo yekurekodha haina kutanga nhasi. Mai Makete vari kuti ndakatamba naMaitete kubva 2012, or actually before that, before she was even famous, but nhasi vakundipandukira. Her life was very civil, havana kutaura chero vara rimwe
rinonyadzisira chero kutuka kumwe, vanga vachitaura vachileya mafacts avo be. And on the other hand, maititi vakaitawo yavo live vachituka vachitaura zvakasiyana siyana. Okay, so vari kustika to a story, especially maititi vachiti hausi kunwa mapiritsi ndosaka zvingaka zvako zvichiramba kupera, uye murume wako asvika pakurwara ndozviri kumuondesa zvakare. hauna kutaura iwewe kuti edzi yese yauinayo everyday pano ndakakuudza kuti mwa mapiritsi kare uku waidi kumwa mapiritsi ko nezvawakachekeresa murume nechirwere mazi goodbye auina wakarembera kudai so oda kushamsirani waoda kutuka. Not that it matters, but my maketen vari kuti I do not have to justify myself to you. Iwe unozviziva, you just want to drag me into your mess. Uri kuti iwewe nenyaya yekuti unonwa mapiritsi echirwere che-HIV wakuda kuti neniwo ndinzi ndinonwa mapiritsi e-HIV. It is not true. You are believing your own lie. Inini handinwi mapiritsi e-HIV uye handirwari. Zvako zvauri kutaura, it is just in your brain and you actually want to believe in your own lie. You are HIV positive, I'm not HIV positive. You know mapiritsi nini handimwi mapiritsi. That's a fact that you cannot deny. But because you want to feed your ego to the level yekuti tese ngatipinde mbracket iroro, it's not possible. Life doesn't work like that. Zvakaoma guys. So maititi insisted kuti ari kunwa maherbs instead of pills. Ari kuti her body is going to renew itself instead of using zvinhu zvemapills, right? And the child disowned her nenyaya yechibhishu. Mai maketen vari kunze vanoita zvechibhishu nenyaya yekuti kumba hakuchina moto ameno zviri kuitika mumba yemukati. Vari kuti maititi zvakare vashumba vane power zvisingaiti, ende kwanzi chiro chacho chinomira nenzira yakanaka zvakazikanwa namai maketen nekuti chekumba kwavo hachisi kushanda sekudaro kusvika vazotumira maititi mapikicha echinhu chemurume wavo. Murume wangu iwe bhozi wako wakataura kuti hafunctioni. His thing doesn't stand. He's now weak. Saka wangu wakuda wangu bhozi wangu ndaikuudza kuti unofunctiona. I remember uchindiratidza chinhu chemurume wako iwe wakakwana here wesaskami. Yui, ngatimbotaura nyaya iyi guys. Kana zvichifamba zvakanaka kumba kwenyu mune moto chaiwo wemarasha epamusoro eko chaiwo zvinoita here kuti muudze vari kunze neshamwari dzenyu kuti aiwa kwedu kumba kuna marasha uyu otiwo kwangu hakuna marasha, wange yakadzikira mazuva ano, zvinofamba sei nekuti tinozosvika pachikamu chekudai kuti umwe kana zvake zvisingafambi zvakanaka kana akangofungawo zvekuchachura unogona kungopinda mupoto yako. So madzimai dei maedza zvachose kuti musataurirane nyaya dzinoitika mudzimba dzemukati uye kutumirana nhengo dzavarume. Imika zvinhu zvacho pakaendwa kuCyprus kuri kunze, maititi vakaudzwa neshamwari dzavo idzodzo kuti mai maketen havana dzimwe nyaya dzavaitaura kunze kwekungotaura kuti maititi vakazodai maititi vakazodai. So saka maititi vakasvika pakuudziwa nemarich housewives aya kuti bodo usatambe nemunhu akadaro, vakazosvika pakumubloka nekuti vanga vaona kuti vanonyeya zvikuru. Chero musikana anogara kwamai maketen hanzi anonyewa zvisingaiti. Kuunozonyeya seiko munhu waunogara naye? Wapedza ipapo mopandukirana, nyaya dziya dzinozotobuda panze. She also said vakapiwa uroyi nambuya vacho kufiyo. Kuri kunzi mbuya ava vanga vari famous nekubatsira zvikuru, vakatemera mwana wavo muzukuru wavo uyu uroyi. Ende kuri kunzi mai maketen ava vakatotaura newavo muromo kuti weduwe ndine zvinondinetsa shamwari yangu, ndakatemerwa nyora dzeuroyi nagogo. So mai maketen actually responded vakati nai weduwe unotaura zvinhu zvakadaro seiko? Inini une nhema dzekusvika pakudrega my grandmother into this. Why are you doing that? Okay, she also urged she also urged mai maketen kuti vauye nemapurisa vatange kunodhiga kubackyard kwavo nekuti vaneta nedefamation of character. Hakuna munhu anofa muZimbabwe okonewa kuzikamwa kuti ari papi. Saka vari kuti jeringawe afukunyorwe kubackyard kwavo kana achinge awanikwa ivo vari willing kuenda kujere, asi kana achinge ashayikwa vari kuda kurova mai maketen pamberi peporisi iyoyo uye vomeka sure kuti
vakasungwa. So pane masummons atotanga kugadzirwa ekuti amai maketeni vapindewo mujere. Mari yakadyiwa kujere ichiuya uri mumaoko chete unoitaura uchiti pane mari yaipiwa mai maketeni nevanhu asi kwai vaiuya vari maoko chete. Chavaingouya kungouya kuzotaura nyaya. Pari kunzi pane 20,000 yakabvisiwa nevanhu isiri accounted for. Mai maketeni vataurawo kusaidi ravo vakati ivo vakafanira kutora mari iyaya kuti vanobhadhara Mimi kuti adrope macharges and vagobhadhara zvakare neloya. Mari dzacho dziri kutaurwa dzimwe dzacho hadzina evidence. Mai maketeni vane mareceipts ekuti pane vanhu vakati nevakati vakavaisira mari. Ukuwo maititi vari kuti vane mareceipts ekuti vanhu vakati nevakati vakavaisira mari. Saka isusu tangomirira kuti pauye maV11 acho tione kuti ari kutaura chokwadi ndiani. But mai Chloe vari kuti she was doing all this in good faith vachiitira shamwari yavo and she was there before mai Titi was even famous. Vakatobvisa dzimwe mari dzavo muhomwe uye vaienda kunobhega Mimi kuti adrope macharges vachiita kutetereka nekuchema zvachose. Mwana wamai Titi akabonderesa mota yani yamai maketeni yavanga vakwereteswa kuti vaishandise. Asi mai Titi vari kuti bodo ini ndataura navana. Vana vati Wasu ndiye aidhiraivha, Wasu ndiye akabonderesa mota. Todzoka panyaya yekuti Wasu during this time anga ari mwana wamai Titi. Vanga vasati vaita fall out yese yavazoita iyi. Wasu anga ari mwana wamai Titi. Whether ndi Wasu aidhiraivha, whether ndi Fifi kana ndi Titi, the bottom line is mota yakafira mumaoko evana vamai Titi ende vaifanira kubhadhara. Mai maketeni vataura vakati she had to sell it at a very low price because it was actually right off kwakwa kungotengesa zvisimbi netumwe tunhu twatwasara. And she made sure kuti the kids do not feel bad because it was an accident. Nekuti nhasi Wasu akusaidha ramai maketeni pakunzi izvo Wasu ndiye akabonderesa mota. Wasu haasi vana vangu saka you guys you will see each other ikoko. Mai maketeni vari kuti iva havana kana problem nazvo zvinhu zvakaitika vachiti this is friendship but kana zvakutaurwa nhasi kuti havana chavakamboitirawo umwe wavo zvinhu zvavarwadza zvikuru. Pandakaurayira munhu chiri kukutasa unotora mapurisa chii kana uchiziva kwakafira munhu wacho. Enda unotora mapurisa kana uchiziva kwakafira munhu. Enda unotora mapurisa uda kukwatisaniiko. MuZimbabwe muno mungaurayiwe munhu akatadza kuzikana kuti Zimbabwe inoyi munhu ari kupi. Zimbabwe inoyi munhu agourayiwa vanhu we kana ndimiwo common sense. Nyaya yaJerry inovarwadza zvikuru. Vari kuramba vachingoti vanhu uyai mufukenyore Jerry kana muchiziva paari. Okay, vari kuti Joey naJanelle vakarekodwa namai maketeni ende mai maketeni ndo vekuburitsa kuti Joey hana imba. Pavanenge vaenda kunotamba vese ipapo mai maketeni vanenge vakangopresa record zvese zvinotaurwa zvese zvinoitwa vanenge vachirekodha vanozozvishandisa later kana pashata. Vari kuti chero musi wakasendenswa mai Titi mai maketeni vakarekodha zvese zvaiitiwa vakabuda panze ndokuenda pachikona ndokutanga kufonera ameno wavaifonera vachiti zvaendwa vari pacall. Brother yamai Titi ikavanzwa vachitaura izvozvo kuti zvaendwa kuratidza kuti it was something that she was looking forward to kuti mai Titi vapinde mujere. So mai Titi vari kuti iwewe mai maketeni une madouble standards une kahunyoka kauinawo kahusiku kuviri. 1 minute uri kuita kunge uri kundifarira, next minute uri kuita uchimanya uchitaura makuhwa kunana Ketina. Zvinhu zvinovarwadza zvikuru. Apa mai maketeni vari kuti bodo inini ndaizorega here kurarama upenyu hwangu ndichiuya kujere ndichidi as if this was going to make me famous. Yes, it made me famous but famous yacho haisi kana kutombokwidza chero macells emaketeni chaiwo. Kuti ndiri day one wako, which means we know each other. Saka I will expose you kusvika wanyarara nezvangu. If you don't shut up about me mai Titi vari kuti ivo nyaya yekuti uri kutsvaga baba vako regedza hako nekuti wakataura wega kuti mai vako
vaiva hure uri musanganiswa zvekutodaro. Saka vari kuti ivo since ini ndiri day one rako ndichaburitsa nyaya dzako kusvikira wawira pasi, since tichizivana kubva kunana 20 whatever years before I was a celebrity. Yes, takatozivana. Saka since ndiri day one wako nyaya dzako dzichabuda ipo pano pasocial media. Ndosaka tatasvika pakuti vedu weka chiregai nyaya iyi nekuti hazvichafambi zvakanaka. Mukasvika pakuzoburitsirana masecret vedu wei hazvifambi zvakanaka kana muri mashamwari. Unozwa pane umwe ushamwari waunoziva kuti iyi covenant chaiyo iyi hatifaniri kutombosvika pakurambana, because the moment that we do so there's a lot to lose. Ndo pavari right now. So mai maketen vari kunzi zvakare vari kuda kuedza kudhirisa Feli Glow vachitivo vatsva neFeli Glow yavakaita iyi. Kuri kunzi inyaya yekuti vari pamaherbs vanofanira kunwa ma-ARV ocleana body yavo from inside. Chero vakazora mafuta akawanda sei masports nezvingaka zviri mumakumbo hazvifi zvakapera. But manje guys pazotaurwa zvakare nyaya yawasu. Mumwe munhu mutorwa ezi mwana nhasi moda kunzwa kuti zvawakaitirwa zvinhu zvamakanditira imbwa dzisingatendeni. Moda kundikwatisa kuti nditadze kutaura hey don't push me, pushikai mutaure zvamunofunga. Zvajeriwa muri kuti Wasu akataura kuti don't push me, ndaneta nekuramba ndichipushwa around mushure mekunge anzi street kid. Nyaya yacho yoramba yongoita pop up kuenda kwaakaita kuCyprus pamwe chete namai maketen. Nyaya yacho yaramba yomubowa ndobva azoita that video yatakataura kumashure uko achiti don't push me. Okay, so aita iyoyo maititi vari kuti yes you can be pushed, utaure zvaunoda, but your focus comes back to the issue yekuti Jerry, which means to say Wasu aivepo pakaitika whatever zvakaitika kuna Jerry. The same applies to Mai Maketen. Mai Maketen knows something that happened to Jerry, so these two will remain a constant threat. Kana kuchitaurwa any other issue nyaya inongodzoka zvakare pana Jerry. Why mention Jerry panyaya yakadai so iyi? Yes, Wasu was going to tell us maybe about Tinashe Maposa, about maybe Shumba, about the kids, about Fifi, about anything, but iwo major focus yavo inongoti pushika. Ukataura zvaJerry nyaya yacho inongodzoka kuna Jerry. So guys ndo zvabva kuna maititi izvi so far. Vataura zvakare vakati iwe Mai Maketen wakatora Fungisai kunani, wakanditorera shamwari yangu Fungisai, wapedza ipapo ukafunga kuti ungakompita naFungisai. No, Fungisai made a lot of money through music uye ane marriage yake yakanaka isina drama, and iwewe because wakati Fungisai took your idea yekugadzira maketen wakabva wamurega, but usingazive kuti no, Fungisai had other ways or other means of production dzisiri dzemaketen. You can have 20 ma-Pick n Pay nana TM nanani, but havatorerani kama customer umwe neumwe anoita zvake. Pane anenge achida kuti asonerwe naFungisai, panenge achida kusonerwawo newe, so you can never take gift dzevanhu. Ndo zviri kutaurwa namaititi vari kuti wakatitorera Fungisai asi makazongorambana wani waona kuti Fungisai atora business idea yako, and now kuri kunzi ari kutamba na Madam Boss. Iye anonzi anui Mai Maketen. Mai Maketen vakutamba naMadam Boss. Kuri kunzi nyaya dzese dziri kuitika kwaMadam Boss dzaitoitika kumashure uku dzaiwinziwa kuna maititi. Maititi vaitoziva kuti nhasi mhofela havana kuvata kumba, nhasi mhofela vari kuenda kuGermany kunodai, nekuti Mai Maketen ava ravo basa nderekupresa record, and vanhu vatopiwa warning kuti musatore Mai Maketen ava kuvaita shamwari yenyu nekuti nyaya dzenyu dzichazara mumastreets. So that is part one of the story. But now Mai Maketen decided to do a clap back. Vakataura what was in her mind. She took her time vachiexplaina from day one to present. Vari kuti ivo ndoda kuti ucorrecte zvinhu zvawataura. Please correct your narrative. I was there for you. I was there for you before you were even famous. Ukamboita ronda risingapori pagumbo, I was there for you.
Banana Tinashe Maposa ndaivepo zvese ndichifamba up and down, pamwe ndichitononoka kuenda kuUK kunoona murume wangu ndichimanya kuti zvinhu zvako zvifambe. But nhasi iwewe ndiwe unondiudza kuti I was just a runner. Ndarwadziwa zvikuru nekunzi ndiri runner, but anyway chiappreciate kachirana chandakaita. Number 1, I caged Gilbert. Mariona mini video rataisa kumashure uko. I caged Gilbert serana. Inini ndikapa vana accident and sold my car. It was a write-off. And then the other major thing that I did, I lied kuna commissioner of oath. Ndakanyepa for your sake iwewe. Ndikati kuna mimi ndichabhadhara mari yacho ndiri ini because mimi aisada withdraw case. Ndikamanya ndichiswera ndakamirira mimi kusvika 4-5 hours just kuti asaine affidavit rekuti withdraw case. And ndakaisa zita rangu inini kuti riburitsiwe paya pacollateral kuti ini ndichabhadhara mari iyoyo just kuti zvinhu zvacho zvipere. Asi nhasi wakuti ndakakubira mari yako, ko mari dzaitaurirana namimi nemari dzataifamba up and down nemari dzataipa vana hausi kudzitaura one, dzimwe dzaitobuda mumapocket edu. Hanzi I also gave your children pocket money. And ndikashanda nagogo Murata tichironga tichiita inonzi mabirthdays and all that. Ndakashanda on your mental health tichidarisa time yevisit tichitobhadhara kunana gogo vaya kuti vandibvumire kuti tirambe tichitaura newe because taitoona kuti mentally chaizvo wanga usiri right. And iwewe wakaita kuti ndive a lot of enemies on social media and chose you as my friend. Asi nhasi unoti handina chakawanda chandakakuitira. Cat family muri kudaniwa pano kuti muvhurike maziso muone the role that my Maketen played kuti Cat mother vabude mujere. Asi nhasi vari kuti bodo hazvisirizvo. Mai Titi vari kunze vari kutukira chii murume wamai Maketen nekuti ivo ushamwari hwavo huri paside haunei nemarriage yamai Maketen. Ivo mai Maketen vataura kuti inini ndo respecta one Gilbert, ndine zvakawanda zvandoziva naGilbert kuUK ikoko, asi handina chero chimwe chandakambotaura about him. Gilbert aitozvitaurira ega kuti we need to work on Feli's character, but inini atondidisappointa mashoko mai Maketen ayo. Disappointa mai Maketen nekuti haasi kushanda on Feli's character. Feli ari kungoita ma-enemies nemunhu wese. Pese panoitika nyaya mai Chloe vaitosvika pakukumbira ruregerero first nekuti vaida peace. Vaisabvumidzwa kulaika mapost evamwe vanhu nekuti mai Titi vanenge vasingataura nevanhu ivavo. Ketina akaita anything mai Chloe vakaonekwa vari palive yacho iyoyo neCat family zvaibva zvatofona kuti mai Chloe vari pano, then obva watofonerwa kunzi iwe uri kutsvakei palive yaKetina, unoziva wani kuti handimufariri, kusvikira vasina friend nenyaya yekuti ava icontrol freak. Every time unoaccusa vanhu ende ini ndikangotaura naKeti unobva watoti iwe waudza Keti chakati. Any live inoitwa naKeti kunonzi munhu wega ndinotamba naye ndiwe mai Maketen waburitsa nyaya dzangu kana kuti ndiwasu. Especially now that Wasu is out of her life, ndo pakunzi nyaya dzese dziri kubuda dziri kuburitswa naWasu. Asi vaemphasize vakati life hairevolve around mai Titi. Nyaya HIV positive neHIV negative vataura ivo vakati fact iwewe you just come up with stories. Ndoburitsa here kuti ningi mahure zvawakataura iwewe. Tigoona kuti uchasara une mucelebrity upi nevanhu vari mupower vapi vachakusapota nekuti iwewe unoti munhu wese ihure. I do 1 man at a time. Asi mai Titi vati ivo chero vakada kuclassifyiwa samabhishu muZimbabwe vanongoita 1 man at a time. Mai Maketen vari kuti mahusband yauri kutaura kuti yakanditiza ndiyo same husband yakandigadzirira visa and inini have been married for 20 years. Marriage is not for everyone. Iwewe every time unenge uchikoti murume wangu, asi handidi hangu kutaura zvakawanda pamusana paGilbert. Dei wambomira
wareflecta on yourself pane kuti urambe uchirwa nemunhu wese hauaccept criticism. Chero tikaedza kukuudza kuti rega kudaro murume unongoramba uchiita sekudaro. Saka chero ukanzi unorira kana usina mari, kana usina marriage iri kufunctiona, kana une vana vari kuita zvinhu zvisina basa, ndopaunoona kuti hauriri, hausi kumboinspire anyone nepeji rako. Une 1.5 million followers dzinongoda kungoona drama, but basically no one is being inspired by you. Hatidi kutaura zvakawanda. Wasu was there for my Titi and the kids, asi iwe wapedza ipapo unosiya futi vana vacho nestreet kid. Unozvifambisa sei? Dei uri umwe munhu uchigona kuappreciate kuti Wasu was there for you and the children. So ndo mashoko amai maketen aya avari kutaura kuti vedu weka zvinorwadza kuti you've been there for someone. Inini pandakaenda kumba kwaana mai Titi, mai maketen vachitaura vari kuti vakaenda kumba kwaana mai Titi nekuti mai murata vanga vavafonera vakati veduwe ndine zvinhu zvandiri kuona pasocial media, iwe ndinokutora semwana wangu, huya titaurirane. Asi mai Titi vari kuramba vachishinga kuti no, iwewe yes wakaenda asi wakanorekodha vabereki vangu, wapedza ipapo ndiwo wakaudza Keti kuti baba vangu vari kurwara. Akazviziva sei kana usiri kubitterness family? Mai maketen vari kuti major disappointment yavo ndiGilbert, nekuti Gilbert akaudzwa kuti Gilbert tokumbiroutsiure mai Titi tidzokerane zvakanaka, asi Gilbert akati achanozvitaura paachaendera kuZimbabwe. Haana kusvika achiadresa, and mai Titi vari kuramba vachirudunuka. Vaverengerwa kuti gore rawakarwara nezironda rako risingapori, ndakatuma Demetria shamwari yangu nekebhu tichitosona maketen tikamira basa redu, nekuti murume wangu anga atoita worried kuti munhu uyu ari kurwara nechironda chakadai anonobatsirwa nani basa kumba. Ndikatuma shamwari yangu kunokubatsira, asi nhasi ndiwe uri kutuka murume wangu uchiti ndiRazaro wausingazivi. Kwani because murume wako handombomuzivi, saka ndizoti murume wako ndiye Razaro. Hauchamuzivi nhasi, asi tisu takakupa accommodation pawakauya kuUK, ende nesiwo yesiroro tatoita mota, tiri kugara muimba yaunouya uchiaccommodatwa, asi wapedza ipapo unoti murume wacho haumuzivi. Alright, kana usingamuzivi uri kutaurira chii zvokunzi kwai anopfeka mapampas? Anogopfeka mapampas sei munhu hausingazivi? Mai maketen vakomplaina zvakare vakati pakauya Ketina, inini ndandisingatambi naKetina, ndichibva wantondifosa ukati handeka ndinotora Ketina kuairport, tikanotora Ketina kuairport zvese zvikafamba zvakanaka, in no time mamusachawirirana naKeti. Inini pandakangotaura zita rekuti Keti wakabva watsamwa zvikuru ukati hey, handidi kumuona munhu iyeye this and that. Saka every time you determine kuti ngatiite relationship nemunhu uyu, mangwana aiwa hatichagoni kuita relationship nemunhu iyeye, zvezvichiitirwei? Pakadhipotwa mai Titi, mai maketen ndo vakaita cover up, vakaposta an old picture kuti varasise vavengi, vanhu vakafunga kuti hapana zvaitika, and she came up with stories on social media to post kuti vaprotecte mai Titi. Vakataura zvakare vakati Jineu isupportive friend to me, asi isupportive friend to you ndiye ari kundiudza nyaya dzekwaTom Jones. Apedza ipapo ndiye anoudza mai Titi kuti Wasu akatengerwa matiketi namai maketen, kureva kuti ari double sided, asi achiratidza support to both the friends. Saka mai maketen vari kuti iwe chero Jineo wacho she doesn't want to have anything to do with her, nekuti isikukuviri. Mai Titi vari insecure, vakambosiya Gilbert kuSouth Africa namai maketen nekuti matickets madata acho anga akatisiyanei. Whole time yanga iri the two at the airport, she was calling video call. Akafona pana Gilbert achida kuona kuti akapfeka here zvechokwadi, ofonera mai maketen achida kuona kuti vari muairport here zvechokwadi, achiona achicontrola zvinhu remotely. Anotya kuti anogona kungotorerwa. Mai maketen vari kuti aiwa iwewe unorwara, kwende ndogotorerana naGilbert sei? Ende isusu tinoera shumba tese, kwandiri ndibhudhi vangu, kondogorara here nemwana wekumba kwedu. Iwewe wani wakanyepera kupiwa AIDS natapiwa, and you got away with it. And then I said nothing. Uri kuda here kuti ndiuye nditaure kuti AIDS yauinayo wakaiwana kunani, asi wakadhifema character yeumwe mwana.
wakatuma iwe Joey nyika dzino kuti aite live yeGoFund achikutsvakira mari iwewe, asi wapedza ipapo wakazotouya ukamuchinjira Joey ukati pane vanhu vari kuda kurida on my wave vachindityira mari dzangu. Ndiburitse here mavhi 11 ezvinhu izvi. Iwewe zvakare maiti tiri kutaura kuti tinashaka kubira 30,000. Yes, but patakacalculate you owed people more than that. Saka it's time for you to pay up, otherwise uchadzokera kujail. And since watukana neni mai maketen handichauyi kuzokuburitsa kana chi. And remember kuti une suspended sentences anogona kungo activate. So aya ose aya ndataura apa mashoko amai maketen vachiti mighty to silence the people vane zvikwereti kunyanya vamwe vawakatorambanisa mamarriage avo. Pane nyaya imwe chete takupedzisa yedu nyaya yedu ari kunzi maititi pane mwana anga ari kuChina anga ari kuchikoro achibva decide kuspinawo school fees yake kuti agogona kubhadhara following months. Akabva aisa mari iya muround and round racho zvakabva zvangovharana, haana kuzowana mari yake back. Guys, mwana akatopotsa kutorega chikoro kana asina kuzorega chikoro nekuti vakati vakatozorega kuita follow up yacho. So there are a lot of people that are coming through vachida mari yavo, and mai maketen vakatombotry kutaura nomwe anonzi Sandra kuti adzikame mari yake ichauya. Maititi vakati mufonere umudzi kuti handidi zvekunyangadzwa. Vapedza ipapo vanoenda kunovaka imba yavo kudema as if she does not owe anyone anything. Guys, dei vatanga vabhadhara mari yavo nekuti masuspended sentence aya nevanhu vakawanda vachanovaripota inogona kungotangidza zvakare, ende iko zvino vanotonoitwa meya kuchikurubu ikoko vapuwa sentence yakati rebei. So guys, ndo nyaya tiinayo iyi. It was a long story, but I hope you got the thread kuti nyaya yacho iri kufamba sei. Pane vari kutaura kuti vakablokwa uko havakwanisi kunowana information. Imimi hamuna kana problem, munongofanira kungogadzira chitii chenyu kana kuti muri kuaina kana muri kubika maearphone yenyu mumusoro muchiteerera ndichikutsvakirai nyaya dzacho. Hapana need yekuti mushande zvinorema ka. You don't have to work hard, you work smart. Kungo subscribe and like and hit the notification button pa Zim Hot News ndo pane dzese dzinopisa. Do leave your comments on what you think. Tataura dzakawanda asi yanyanya kundibata ndeye mwana wekuChina uyu asina kuzogona kupedzisa chikoro chake adyirwa mari neround. Number 2, madzimai, nyaya yenyu yekuti munoratidza vanhu mapistoni enyu kune masize 11 nemasize 2 amunopfeka kudzimba dzenyu noodles anoitwa mudzimba dzemukati. Is it proper here seshamwari? Where do we draw the line kuti friendship yedu inoperera apa? Asi chandinoziva ndechoti madzimai aya ari kuacta sevana vekuhigh school. Vekuhigh school vatori nani zvikuru, vanotobheva zviri nani. Vari kuti iwe wandibira shamwari yangu, iwe wandidai. Zveushamwari gore rino vanhu vakuru vakusvika 40 bodo chizviregai. Iwewo ndiwo unoda kuramba une title yekunzi Mrs. yausati wanayo. I understand and I feel your pain. Uri kudawo marriage but kati mai maketen kuti atichiti munhu akaroorwazve asi munhu asati imikani chizviregai. Thank you for watching guys. Do leave your comments on what you think about video redu.